ndiri kuita vhidhiyo inoika ndakatsamwa ende handisi kutomboseka. Vhidhiyo inei ndiri kuitira vanhu vari kungofamba vachiti zviri kufaya chii chiri kufaya? Chaona chinofaya chii? Chawaona chinofaya ipo pachi? 3 zvinhu zvandakamaka 3, right? KuFacebook unonditumira zvimagame I'll punch you. Ukanditumira zvimagame game request handisi kuda kana kuzvinzwa izvozvo. Secondly, kana uchifaya uchidla muri weengland, siyana nazvo, unozvinzwa, hapana kubvunza, right? Ukuona face yangu iyi, kuona ndakarova seriously. Chii chiri kufaya? Idla nyama dzacho mufute matumbo kana 6 pack hamuna. Zvekufaya. Chetatu, pane mufesi arikufamba achirova vanhu muZimbabwe noye arikufamba achirova vanhu bora indonzi endilion. Iye mufesi yemudze ndikumutsvaka. Gawe yazvite kuno. Kwewe unobvuma kurohwa kuEngland uchitadza unonga dombo, takakura kune matombo, unonga dombo rove pano pahuma apa nedombo iwe. Hakuna munhu ari dombo proof man. Kune munhu ari dombo proof here. Chitadza unofamba achirova vanhu, iye achirova vanhu muchitadza kudzorera. Hakuna munhu ari dombo proof. I'm telling you, there is no one ari dombo proof. Kana uchida unohaya majanki ariko majanki unobhadhara 70 pounds. Unovabudza kuti mofura pai, vachida kufura pagumbo pai, pahuro pai, anorohwa 70 quid. Tuchaita vhidhiyo kuti kufaya ndikangosangana newe chete uchiti zvekufaya ndakubhomba. Handisi kuzvifarira zvano zviri kufaya zvinhu izvozvo. Ndatenda hangu. Ndikuona fesi yangu. Kuona matsamura eyo. Kuona kutsamwa kwacho. Kuona handisi kumboseka. Ndakatsamwa.